Ndoda kufertilizer yangu 10 bags dzakasara. Mukutaura kuna Sembo? I claim yandiri kupa. Oh. Vaita mapayment here? Ndatora bhuku renyu rine blank. Eh, vaita payment yese. Mai nani ko amai Evajini? Mai nani? Nevarume vangu nemwana wangu. Varume vamai Evajini teererai nyaya. Wamuhomba mai nani? Vana vakadzi vangu nemwana wangu. Vakadzi vamuhomba teererai nyaya varume venyu. Right. Taura chinzwa mai. Pamusoro. Eh, ndinojerezwa namuhomba wefetiraiza yangu wakandipa masaga 10 etofu pakasara masaga 10 havana kundipa ndavasangana navo ndikati amuhomba fetiraiza yangu akati ndakapedzerana nemi kudhara ndikati kwete amuhomba kuda kupedza makusara nemasaga 10 Vakapuwa 10. Eh. 10 yepamusoro. Eh, yepamusoro. Ndobva kwasara 10 yepasi. Eh. Mapedza. Ndapedza asi ndakuda kupindura ndabatika ipo pano ndakabatikana ndabatikwa zuva yamuhomba kubva nditi pfutseki imbwa yemunhu ndanga uri murume ndaikumamisa nhasi. Mazwi here vamuhomba? Amai avo. Aiwa. Dzambiri. Amuhomba. Amuhomba. Mudare munobhadhara. Muri pamberi pamambo. Anokosha mambo. Munodaira kana mabvunza. Tiri kutaura nhau yatanga yatanga yaverengwa pasamoni. Yekutukwa haisi pasamoni. Hanzi 10 bags dzangu dzefertilizer yakasara. Zvakanaka asi kana pane ndipindure handizvizive asi ndoda kuti nditaure chokwadi pamberi pamwari. Ndino motikari yangu PG uyo mwana wangu uyo vakauya vakatakura nemotikari yangu inini haina kuzokunda kusvika kumba motikari yakafira panzira. Mukomana akabva akandifonera motikari yakadzoka. Nhasi ndiye saka mandiona ndauya nowakadzi vangu ava. Ndinoda kutaura chokwadi. Muri kuti motikari yakafira panzira? Eh. Ichienda kupa fertilizer. Yatotakura fertilizer yavo 10 bags. 10 bags handisi. Ndobva yafira panzira. Saka Eh. yakasvika here? Yakafira panzira. Vakatakura ivava. Vakatakurira payakafira motikari. Eh, pamusoro pevaseko. Vakatakurira here payakafira motikari fertilizer? Ndizvozvo chaizvo. Ndopavakaitakurira. Ndopavakaitakurira. Yakanga ina ani? Ino mwana wangu uyu. Uya uya. Simuka tinzwe. Tamboitaure. Taura tinzwe ndori kudzoka enda nefertilizer. Unodza zita rako? Ndoitwa Kudzanai Muhomba. Kudzanai Muhomba. Taura tinzwe. Alright. Fertilizer iyi amai vanga vanotanga kuna mudhara ndokuziva kwandiri. Pavakatanga kutengeserana fertilizer iyi vakapiwa 10 matsaga paanongura. Iwewe pawakaenda pawakaenda iwewe nefertilizer yekunzi mota yakafira parodi. Eh, chimbomira. Ndopanoda kuti utangire Hai, ipapo. ndizvo zvandinoda kutaura. Ndatakurira amai ava fertilizer. Takasvika panonzi pakirafu kana vamwe vachipaziva zvavo. Mota yainetsa yanga yapisa maplug yaisafaya zvakanaka. Ndobva tatokona pagedhi panga pana gadhi. Ndaona kuti mota iyi hatikwanisi kufamba nayo zvakanaka. Kwaitonaya kumvura so. Zvokuti vakomana vacho vandandinavo vamwe vacho kungoti hatina kuuya navo. Saka takaona space yekurara hapana panorarika zvakanaka pamota. Isu takabva tadzoka tati taenda kurara kuchipadzi amai vabva varara mumota. Kuseni ndobva vati mota iyi ichaita here? Ndakati mota iyi inoda kutengera maplug. Ndara ndabva tavafonera. Kubva tini pari zvino handina mari. Saka ini michiita kuti mota iyi mungenyengetedza idzoke muisiye mutauni. Amai ava tavasiya ipapo vakatora malift anoenda kumatepatepa vakarodha shuwa fertilizer yavo. Asi tanga taifanira kuti tisvike nefertilizer yavo. But takatadza kuzosvika nechikonzero. Vakazouya kuti padare nini. Shuwa pamba pakasara 10 matsaga. Ndiyo yanga yakasara. Ndobva vazouya pokupedzisira vapinda mudare papa mai manje papa. Vakauya nechirori nevamwe vakomana vanga vanavo. Ndobva Ndoti ipapo tiri kuenda kuti pawaenda nefertilizer papasara 10. Eh, papasara 10. Dzaifanira kuva Eh, ini ndanga ndakatakura 10 chete. Wanga wakatakura Ava 10. shuwa pachikwereti chavo chachi 10. Icho chawakazouya mudare muno. 10 yacho ndiyo yawakazouya kupedzisa negore rapera iri paseri here. Igore rapera, tongoti igore rapera pawakauya nechirwere chawakauya kutakura 10 matsaga. Matsaga yacho 10 yacho. Ndara vakati yakwereta kumurungu wairima naye anzi George. Yakaza kubhadhara kuno kudare kuno. Eh, ndiye ndara pawakabva mudare munomu ndobva wati arege ndingopedzera kwese vese vana amai ndofunga vatoripo muchawanza vakati a muomba ingeitai munhu mupedzere zvinhu zvake ndobva wapa 10 matsaga yanga iyoyo iya ndobva watopedzisa fertilizer yavo asi kana vachitaura nyaya yekuti ndanga ndakabhadhara transport yokuti fertilizer yaifanira kutakurwa neni chiendesa kuti takazokundika kuenda izvo zvinodairika Ndochokwadi chacho kuti ivava vakutozviziva. Ndasangana nawo ini mutauni. Ndinoti ndaranda kuvaudza hangu. Ndakasangana nawo umwe musi mutauni so. Ah, tatombonetsana pai. Zvikanzi ah baba wako variko zvikanzi ndakati eh varipo. Zvikanzi baba wako dawafixa. Pai pai hatina kumbonyorana yekutanga yese saka fertilizer yangu ndidini. Saka ini handina kutifungidzira kuti ava amai ava vachatodzoka futi kuno. Zvekuti ndara handina tombovaudza nyaya yekuti amai vaya ndasangana ndanga vachiti ah pamwe usarira wakaona ndakosiyana ona. Ndafumira ndibodzoka mushure iwe uri kuti chikwereti chavo vakazobhadharira kuno kudare 10 bhekisi dzadzasara. Eh, dzadzasara. Vakabhadharira kuno kudare. Eh. Vamai kumba. Secretary, ndizvekuti 10 bags dzanga dzasara kuno dzaamai dzikabhadharira kuno mudare. Eh, vakapanidza paakatongwa mumba muno akabhadhara 10 bags. Vakabhadhara. Kureva chikwereti chavo chikabva chapera. Zvokusazoziva manje kuti kutanga icho akabhadhara kuti havana. Handizivi kuti pane yakabhadharwa judgment yakati kudini hama. Pane yamakabhadharwa makapuwa kwafesa kudai. Eh, inini handina kupuwa fertilizer. Vanhu kutaura chokwadi pamberi pamwari. Muno tika kana pamapepa muno makasara 10 amuhomba wakataura kuti inini ndiri kuwana masaga 10. Kana ndisina kupedza kuno chimuru changu chakadai eh. Ndobva ndapedza chii chikwereti. Anyamarupa wakadaira wakati ah ukadaro unenge wapedza. Sure ini ndanga ndaramba kuti aa fertilizer musandipira kupi kupurazi kwenyu. Fertilizer ngaiuye pano kana kuti kumba kwangu. Anyamarupa wakati aiwa ka makadaro amai matadza. Imimi zvamanzi ndawana masaga 10. Imimi shwana yetransport yenyu imi munotora chii? Munotora masaga enyu 10. Iya yataona. Asara ayo vanozoita sei? Vanozopedzisa. Handina kupiwa fertilizer. Musi wandakakwira muno ndichitaura ndakati ndino masaga mangani? Mungatondere kuti nyanya yakatongwa gore ripi? Gore rakapera paseri. Ah, gore rakapera paseri asi gore munani? Eh? Amuomba mukutondera here gore? Mukutondera gore yakatongwa nyaya iyi. Saka fertilizer yangu inini havana kundipa, vakandipa masaga 10 ndakaenda nemwana wangu. Saka imi muri kuti muno yatongwa nyaya mabva mazita mamwe makore mairi kusati madzoka futi kozviviga asati apuwa fertilizer yako. Inzwai, amuhomba vanonetsa handiti ndakavabhadhara mari yangu 2005 ndichienda kumba kwavo ini ndichivati amuhomba ndipei fertilizer yangu. Aiwa aiwa kana musi wandakasvika munomu vakanga varamba kava kuti amai ava ndivazivi vasina kundibhadhara. Havana kundibhadhara fertilizer yangu amuhomba. Handirware inini kuti ndirambe ndichikwirira munhu kuti nhaini fertilizer yangu. Ndikuda fertilizer yangu. Mambo. Simukai toti, simukai mimi. Ndakasimudza. Munonzi ani zita renyu? Munonzi Musafari Jonas. Taurai ndozvamasimudza apo. Eh, inini ndini muridzi womari. Mukadzi uyu ndakamuroora pabushu. Saka pfungwa dzangu dziri kutaura kuti mukadzi uyu mari yangu yaakaruza namuhomba vanozivana. Ndopano pfungwa dzangu. Nokuda kwokuti mari ndini ndakabva nayo, ndanga ndikatagitiga bhegi rangu romari chienda kubasa kwangu chienda kupa mukadzi mari atore fertilizer yangu haina kuwanika. Ndakaruza zvakawanda iri mari yokukambani kwangu yandaikumbira kukambani ndishandise purazi yangu. Uyu mumwe achitora mari yangu. Nhasi una akutaura mazwi akaipa. Gore rakapera ndakauya kuna changamire ndakapiwa masaga. Ndakarasika nokuda kwokuti madheti yakanga aripo ndaifunga kuti hakuna da hamuite dare ndikasvika kwa Nyampa ndikati Nyampa ndakapiwa masaga 8 kwasara 8. Nhasi akutaura mazwi akaipa. Handiti? Saka ndiri kuziva kuti ndakuti mukadzi uyu nomurume vanozivana nemari yavo. I want my money. Back this time. Shamwari. What can say shamwari? Amudairani, amudairani baba. Pamusoro vanhu ava ajonasi muri pasamoni ajonasi ajonasi tiri kubvunza kuti muri pasamoni here ayo ndiri kutaura aiwa pindurai mubvunzo tati muri pasamoni here ndinoti tiri pasamani because mukadzi uyu ndowangu mudare munoinzwai haana baba wake vari pano baba wake ndini saka mati mamubvunza kuti baba wake ndini pamusoro yajonasi zvamukuedza kuudzwa apa ndezvekuti apa vakagara papenja ndovatinotovatauura handirika zvemari yenyu navadzimai venyu notaura kumba kana chiri chikomba chenyu chikwirai dare dare rinoda mutemo vachibhadharana vanhu ava amai ava andikuona vakutora vakabhadharana nomari vanhu ava ndokuziva kwangu vakabhadharana nechibage vanhu chibage chacho vakapiwa notraki havana kubhadharana nomari bete matsanga yakauya kutonga Chimbonzwanai iwo wataura ukati iwo ndiwo wakatambura masaka mota ikapera paro wakuchibage futi aiwa ndikuti pavakabhadharana vachitaurana nyaya yemafetiraiza haisi mari yakapiwa kudhara chibage ivava ngavataurire chibage kana amai vatori pamusoro vanhu vari pabhenji pamusoro purazi iwe mukomana uri pakati wadainzwa sewitness unomirira chete kana wabvunzwa nyaya ndeyevanhu two kana wabvunzwa sewitness wochitaura ini ndoda kukubvunza kada kubvunza iwe iwe wati wakatakura tiri chokwadi uchida kunopa amai ndatonao ndobva motikari yafa pano amai ndobva watakura fertilizer 10 bags idzi chii chavakashandisa pakutakura mugini ava vakatoshandisa mota yakatora fertilizer ipapo vakatsvaga imwe motikari vakatsvaga imwe mota hatina kuti vachitombovaisa ndoyaani motikari ikatakura haina handizive bayo kuti kumaraini kwako handizive rodhiyo haina handizive vanhu kufambira zvandachikubvunzira ndachikubvunzira kuti ukagona kutijekesera kuti motikari yanga yakatakura yanga yakadai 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 tobvunza kuti munhu akatakura here Alright, aiwa inini kumaarea acho mota dzichira handizive but ivo vakatotakura isu vatosiya tiri papo ndizvo here naye vari Kwete. vari kuramba ka hapana zvakadai chokwadi vanoramba nenyaya yekuti pavakanyorerana vanhu ava pafetiraiza iyoyo vanogona pasina ndosaka vakuti advantage atingodai so pamusoro pamusoro aiwa baba dzikamai dzikamai amuobhadharisai vanhu vari kubhenji Ana amai kana musingazvizinyarira tibvunza nemubvunzo amai mukapiwa 10 bags ndovakasara 10 10 mukadzitakura sei teni ndakatsvaga motikari nemwana wangu mukomana uyu tatobva kuno ndobva tatsvaga motikari ndakanga ndaramba inini kuti kwete amovha ngavatakure chi fertilizer yangu masaga 10 anyamaropa wakati aiwaka imimi makadaro amai makutoshupa imimi tsvagai transport pamanzi izvo fertilizer iripo imimi tsvagai transport yenyu munotakura chii munotakura fertilizer ndakatsvaga motikari yangu ndakatora mwana wangu mukomana uyu takaenda akatipa masaga 10 etopu kana mudare muno ndee wakataura kuti ndino masaga 10 etopu ndandinge ndakaita sei kuvapa kwasara masaga 10 ndikatsvaga motikari inini ndakabhadhara motikari ndikanopiwa masaga 10 pamba pavo zvanga tichida kuti zvijeke Eh. nyaya inoitwa pasi Eh? nyaya inoitwa ichinyorwa pasi handi mukaya mudare Ehe. zvichirora kuti marekodzi ariko Ehe. igore ripi mabhuku avhura ehe ngavavhurirwa nemabhuku gore vaudzei kuti igore ripi kana kuti mwedzi upi gore mabhuku avhura ipapo ndoparisina zvanozobata igore rakapera paseri iro rino kuti atapinda rino rava rechituku gore rakapera paseri 2020 Eh. Mari ya 2020. Chibahwe. Niki fertilizer yakuti wakaperekedza amai ava nemota ndeyekutanga here pane vakazotora vega? Eh, ndeyekutanga. Ndeyekutanga. Eh, vachibhadharana ndeyekutanga iyo. Ndobva vazokutora vega mutiri bags. Mati? Ndobva vazokuzotora vega Eh. bags pamba. Ndakatanga ndechibaba. Handina kubhadhara. Haisi yechibage. Handina kubhadhara. Vakatengesana ava pakunzi pakashanda chibage. Asi manje Ya, takagara tikunzwa tese tiri kunzwa, but kana muchitaura mese munofanira kuziva kuti hamusi pamusoro pemutemo, munofanira kuva pasi pemutemo. Kunyarara kubata mafoni hatina chatomboita kana chatikunyora, kutoona kuti munobva unhu pano vanhu unhu muridzi wawo, unhu muridzi wawo, unhu muridzi wawo. Chakanaka kuti kukudzana, nokuziva kuti mazuva andakutaura anokunzira kuti pesai ndozvinzwisisa. Ukama hwamunawo mese imimi hauzopera kana mukapopotana, unotogadzisika kupa kwenyu zvinotona muchitoendera mberi nokusahwira wenyu. Hapana pahunoshambwa ukama, asi chakanaka kutaura. Tanga kutumai mukaenda kwamuhomba muchiruka, ndiani akaenda chikafu kwamuhomba? Matapiri here wakaenda? Chiri kuyeuka chitipa matapiri ndokwaziya matapiri tichidya. Saka ndoda kuti mabhuku aya haana kukwana, zvandinotonga zviri mumabhuku asi ndoda kuti simusai, asi musauye kotongwa kudare mune maemotions. Kuzvinzwisisa, inini panapa handina favor. Isi vanga muchitaura apa, kana judgment ndinogona kupa nyangwe ndisina kutarisa, but ndiri kuti no, tarisai mabhuku aya, ndini ndakatonga nyaya iyi, ndopandakasinzira, ndopandakatapa, ngatidai, ngatidai, ndopaziva. Ndiri kuti back, ngatidzokerei, toita kuti tisangane munouya musi wa10, musha uye mese makagumbuka, hapana anonyaya nyaya ina mambo, ndiye achaenzanisa mberi. Iwo zvaunenge uchitaura uchiti mukadzi wangu wakamupa mari, ikodzero dzekumupa mari, asi hakuaa nyaya isiya. Kana mabvunzwa, munofanira kubvunzwa, mopindura mumamai, mukaratidzana masimba. Dai uraenda kugondo, wakaenda kuhondo, zvaukaenda kuona, hamuna nguva yamukazoenda kuceasefire, saka makaitirei? Handiti vanhu vagari zvakanaka? Right, amari pasi. Saka titina manje amari pasi, nyika ifambe, tiripo pakukuenzanisei, ndatikuzokusei. Ende kana ndakagara kunotarisa mabhuku achitozokuedza naye musi wa10 makatosu, ndiye anoda kuita first case ipi iyoyo, ndiye andiri kuda musi wa10 mandaita se ndaipedza pano. Ukaverenga iyi apa pakanyorwa kunzi Holy Bible, ukariverenga iri pano parinotaura kuti zvigumbuso nokukanganwirana nokuregererana. Unoziva here kuti munofumuka muchinhu chidiki diki? Imi muri vanhu vagara vakagwira nyika kuti vanhu vagare zvakanaka, vagare vakasununguka ende vasinganyepere munhu, ende tichitaura chinonzi chi chokwadi murudo rwaMwari. Ndatinaya musi wa10 mese manzwa, ndo first case yandikuda. Ione yano mhuri yako, ione yano mhuri yako, mese saka musi wa10. Ndine zaza sekumotokari imwe vakadzangwa kuro vakandibvisa upfunda. Ehe, kune kumba tokudya mazuva ano. Sekuru, ndinowana zvandokuigira, ndakanakirwa nokunyeba kunomuka. Teerera zvandikutaura kuda kuita. Teerera, ndati tinosangana musi wa next case naika muuya, ndosaka musi wa10 mokurumidza moita kuti tiite tisangane. Vanhu takasangana nenyaya yakadai, so pana anonzi Kangara kufa, muchikuyoka Kangara uya. Takasangana nayo, yanga yatongwa ine makore, but yakauya pano tikaiziva, tikabva tati inodai, inodai. Saka ndiri kuti hakuna kupopotana. Kana muchibuda muno, munongobuda makanyarara murudo rwaMwari pasina kupopotana. Tosangana musi wani 10. Wazvidzwa iwe mukoma? Pamusoro ipomato. Amuhomba ini handina chigumbuso. No, no, hatisi kuda kutaura izvi, panguva ino hatisi kutaura. Inzwai kandikutaurirei, inzwai kandikutaurirei, garai garai pese vanhu. Pandasvika uchavaoneka asekuru wako. Hapana pausina kuzvariwa muhomba wakazvariwa. Regai ndikudzei. Mese kana mukadii madii mese ndinokudai asi ndati zvigumburo nokukanganwirana hamuna zvigumburo asi ndichapedza ndichabvisa nyaya iri pakati penyu kuti mubatane chete. Tosangana musi wa 10. Munonomhoresana panze naasahwira venyu. Ndovanondipa mari yebhasi. Eh, munondisahwira ka munopanana panze. Eh, eh. Kana eh. Kuoneka asekuru vako.